Mukadzi wangu mukomanashi iye anoita zvekutengesa masex toy uye zvakare anotengesa mbanje mumabhawa. Ndafunga kuti ndige ndichimusungisa in secret. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti ndeve Velvet Figures munokwanisa kuti munge muchivhurirwa an FNB Gold business account. Ndaisa madetails avo mucomment section, munokwanisa kuvabata paWhatsApp vange vachizokubatsirai kuvhura your own FNB Gold business account. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Hanzi makadi yenyu mukomanashe, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu asi munge muchizotondiviga chaiko. Inini ndiri kutaura zvinhu izvi nekuti ndiri murume ane kuchema mukati, nekuti imba yangu yava kutoparara. Izvi zvekuti unenge uchida kushanda uchibatsirana nemukadzi zvine disadvantage, ipo zvino zvindava kuzviona manje. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakaroorawo mukadzi wangu makore 5 apfuura awo. Pakutanga zvose zvainge zviri bhoo, ende ndakaona kuti mudzimai wangu munhu anofarira kuita zvekutengesa. Vakadzi vanofarira kungwavha vari very dangerous. Eko zvinozve ndazobvuma sezvandakaudzwa namai vangu kuti mukadzi wako uyu anonyanyisa kuzoda kuzongotengesa nezvimwe zvinhu izvo zvinotengeswa nevanhurume, kana kuti zvinotarisirwa kuti vanhurume ndivo vega vanofanira kuti vange vachitengesa zvinhu zvakadaro. Plus munhu anofarira kungogara ari munharaunda munenge makazara magweja, ikoko ndokwake, ndokwaanofarira kungwavha ikoko achiita zvekutengesa. Saka mazuva ekutanga ndichangobva mukutora mudzimai wangu, because ainge akatizwawo nemurume wake. Murume wake ainge ari mukorokoza, saka murume wacho akazoshayika zvake mushure mekunge aenda nerimwe huri hamenhanzi kuBulawayo, akazosvika akabayiwa nebanga ikoko kuBulawayo. Saka ndakange ndisingadi kuti amai vangu vange vachizviziva kuti ndo past yemudzimai wangu, ndichikoti kana ndikavaudza zvinhu zvakadaro pamwe vanokwanisa kuzoti mudzimai wako agara ihuri, kana ainge akaroorwa nemukorokoza achifamba achitengesa kumakorokoza anogona kunge ari huri. Ndakangoti kwaari handichadi kuti unge uchienda uchinonotengesa mumakorokoza, ndichakuvakirawo chitakishopu pamba. Chitakishopu ichi takazosvika pakuchivharisa mushure mekunge arovana nevamwe amai avo vakauya vachiti, ko iwe unogotaura nemurume wangu uchimufonera usiku. Ndikamubvunza kuti ko wakagomufonera sei? Akati ndaike ndichibvunza Chikwereti. Ndikati Chikwereti wakafona munguvai? Akati ndakabuda panze. Ndikati saka munobuda panze muchiti murikuda kufonera umwe murume kuti zvadii? But mukadzi wangu kumuda ndinomuda, ende ndakange ndakamudira izvo zvokuti she is a hard working woman. Zvinhu zvakatanga kuchinja mushure mekunge taita mwana wedu wekutanga. Mukadzi wangu haana business raasati aedza. Pakutanga mukadzi wangu akatanga business rekutengesa mafuta ekutsvukisa, malotion, maperfume, zvishoma nezvishoma. Akatanga kuedzera zvinhu zvaainge achiti zvinozomubatsira kuita kuti business rake ringe richikura. Akati hakuna chinotengeseka sezvinhu zvinoita kuti vakadzi mumba vange vachinzwa kuda bonde nevarume. Akati ndo zvinoita kuti unge uchizowana mari yakawanda. Ini ndaisazvinetsa, ndaingoti ari kutsvaka mari, ndainge ndichitomutsigira. Asi business iri iko zvinozvi razochinja direction. Ava kutanga kutengesa nezvimwe zvinhu zvandanga ndisiri kutoziva kuti anotengesa. Zvinogara zvakavigwa zvinhu izvi. Ndakasangana nerimwe box rakange riri pasi pemubhedha, ndikavhura. Zvandakaona nanhasi uno handizvinzwisisi. Mune masex toy emhando dzakasiyana siyana, zviya zvimaplastic zvinenge zvichita sekunge sikarudzi dzevanhurume, zvakaita zvimarabha zvizere imomo. Mishonga iyo yandakamubvunza kuti kumapirisi nemishonga, akati inowedzera chido cheponde. Akati izvi akange achizvitengesa zvichazomupa profiti yakawanda. Saka ndakangonyarara ndikati handidi kana kuzviona zvinhu izvi. Unofanira kuti unge uchiti stop ikapera woregedza kuramba uchihodha. Asi mukadzi wangu munhu wekuti iko zvinozvi atova I don't care, atova ne I don't care attitude. Mukadzi wangu atomboshanduka.
dzimwe nguva anokwanisa kungoti nguva dzekuti inini ndinenge ndava kubva kubasa, anobva atogadzira obva abuda achiti ava kuenda kunotengesa. Anokwanisa kubva pamba kuma6 ozodzoka zvake kuma11. Ndikamubvunza anondiudza kuti anenge ari kubhawa doro hanwe. Hanzi mubhawa ndo maanenge achitsvaka network nevamwe vakadzi vari mubhizinesi vanoita zvekutengesa miviri yavo, asi ndiri kuona sekunge mukadzi wangu iye ava kutoitawo zvekutengesa muviri wake, because vanhu vaava kufarira kungogara ainavo vanhu vandisingafariri, vakadzi vanozivikanwa munharaunda nemaitiro asina kunaka. Anodzoka kumba usiku ende dzimwe nguva ndinozotoita wekutotevera kwokubhawa ikoko. Ndikamubvunza anokumbuka, anenge achindipindura zvisina kunaka, ava nechimwe chigandabvu chehurafu chisinganzwisisiki. Mukoma, chinhu chinondirwadza ndechekuti ini mukadzi wangu kunyange iye achiita zvekutengesa zvinhu zvose zvaanotengesa, but mumba macho bonde hatitorina. Mukadzi wangu haatondiremekedzi, anokwanisa kutoremekedza vana baba vemumanext door, kutovaremekedza chaiko, but inini anondidana nezita kana kungoti iwe. Saka apa ndikuona sekunge ndisisiri munhu akakosha muupenyu hwake, ende ava nemamwe madevelopments aari kuita kumusha kwavo. Akabva mukutenga mombe 4. Ndakazotozviziva kuti mukadzi wangu atenga mombe after ndatoudzwawo neimwe best friend yake, akati inga wani makagona chaizvo, makatengera ambuya venyu mombe 4 dzose. Ndikati handina chandanga ndiri kuziva ini. Ndopaakandiudza kuti mukadzi wenyu akabva mukutenga mombe 4 akanditi ndimi makamupa mari. Saka zvinhu zvava kutondishungurudza apa. Ndava kufunga kuti ndinge ndichimusungisa, because anoita zvekutengesa mbanje, uye zvekare munhu ari rudu. Anondiudza kuti kana zvichinetsa tinge tichingorambana. Mukomana chingauya pano nekuti ndiri kutsvaga zano. Handisi kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadhakwa, handidi futi kuparadza imba yangu, asi handisi kuda kuramba ndichingotambudzwa nemukadzi wandakasimudzira ini. Please advise me. Ndoita sei? Ndoita wekuendera kumapurisa here? Ndokunomukwenyera kumapurisa ndovaudza kuti anoita zvekutengesa mbanje, uye zvekare anotengesa zvimatoyi izvozvo nemishonga yekuboosta hanzi mafeelings pabonde. Muri yeZimbabwe ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu wei, hanzi ndozvifambisawo sei mukadzi ava rudu anoita zvekutengesa mumabhawa. Dai matombomubhana vatomborekedza kuenda mumabhawa, vachienda kubhawa vachiita zvekunotengesa matoyi iwavo nemapiritsi ebonde, because you never know. Kana muchiti dzimwe nguva vanozotodzoka mushure mekunge mavatevera, which means vanenge vachida kutoraramuka mubhawa. Zviriko here izvi? Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi, makadii zvenyu? Handina time zvaizvezvi, asi ndichazodzoka nefull confession yangu. I will never, handifi ndakashandisa futi mafuta ebleaching. So right now ndiri kuno kukuzimu, ndakatadza kuti ndike ndichiuya kuno kukumusha for Christmas. Saka ndikabva ndachizopiwa off and I came here. Ndinoshanda kuSouth Africa muJoburg. Ndine friend yangu uyo wandakadzidza naye makore ose awa tainge tisingatauri tose. Ndakazotomuziva kuburikidzawo neTikTok. Ndakasanganawo naye nemavideos ake anoita zvekumaketawo mafuta ebleaching. Akatotanga kunditumidzira achibatisa pabhazi zvekuti nditori munhu anganzi ndatova eyelobon kutaura kudai, but ndainge ndisingazivi kuti ndo mishonga machemicals awo avanosanganisa nawo mafuta acho iwawo ebleaching. So when I came here ndakabva ndachizoenda kuHarare kwaanogara. Zvandakaona pamba pake vanhu vari kuzora poison. Ameno kuti sei vanhu vasati vatanga kurwara, but I'm going to stop. Ndakashamisika pandainge ndiri pamba pake. Handina hangu kumbomubvunza zvakawanda, but mukoma, kana ukaona munhu anonzi anobika mafuta akapfeka mazi industrial gloves,
haatombodi kuti mafuta iwawo ange achigumana neskini yake. Zvaakaita zvakandishamisa. Takati takagara mulaunji make kwavatova vanhu vatori nezvemari, zvine mari zvekutengesa mafuta ebleaching izvi. Akagara mulaunji make kudaro, takabva tichizotanga kubika mafuta acho achindiratidza kuti anosanganisa mafuta iwawo sei, machemicals api. Ainge akapfeka anomazi industrial gloves ende akange asingatombodi kuti mafuta ange achigumana neskini yake. Aiti kana akangogumwa nemafuta iwawo paskini obva atogeza kana kuwaipa same time. Saka ndakangotarisa ndikashamisika ndikati mafuta awa kana kuri kunze ari bhoo chaizvo awo aanotitengesera, kusei iye achitya because aitofunduka kuita sekunge adonhedza acid pabhodhi yake. Zvinhu zvakangondishamisa. Ndakabva ndatongosarudza kuti no, handidi hangu kuti ndike ndichiramba ndichishandisa mafuta iwawo. Ndainge ndichitotarisira kuti pandinozodzoka kuSouth Africa ndinge ndichidzokawo nemafuta ndichizotengesa mulocation. Apa nditori nemaorder, ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti vanhu vakandipa maorders ndoite sei. Vamwe vari kuti vachaisa mari mukuru yangu ndige ndichiuya nemafuta iwawo. Ini handisi kuda kuti ndige ndichiuya nawo mafuta awa. Apa munhu wandanga ndava kuda kuti ange achindibatsira because ane hama dzake dzakawanda dziri kumhiri kwamakungwa, vamwe vatori nemakambani ecaregiving. Saka ari kuti anokwanisa kutaura nehama dzake vondibatsira kuti ndige ndichizowana ACOS. Please assist. Ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Mozoya muchitiudza kuti ainge achizanganisa mafuta api neapi, vanhu vange vachizviziva. Vakanyora ivo vakati makakomborerwa zvenyu, makazvarwa muri vatsvuku because the danger yeskin bleaching. Ndava kutya nekuda kwemafuta andanga ndichishandisa awa ndisingazivi. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Anzi ndakasangana nemabhuku esatanism, bedroom mefiance yangu, I need help. Makadi henyu mukoma, please post my stories ID. Muri sei? Ndanga ndiri kutoda kuita wekukufonirai but I can't get hold of you WhatsApp. Please musazosharewo zita riri paprofile. Handina kana simba rekuswera kugadzira nemaghost account, so I'm just going to give you my story as it is. Inini ndiri kutaura zvinhu izvi nekuti pfungwa dzangu dzakatodhanganyika kuvhiringidzika. Ndiri kunzwa kutya uye handichazivi kuti ndoita sei. Ndiri musikana ane makore 20. Ndainge ndimbori musikana but now handisisiri musikana. Ndakauya kuno kuPoland ndiri mhandara. Ndakasangana nemukomana wangu paFacebook. Iye he is 15 years older than I am. Takasangana last year gore rapfuura. Anogara kuno kuPoland. Atova nemakore ari muno muPoland achishanda satruck driver. Saka ndakapinda nerimwe group repaFacebook rinonzi Christian Dating. Saka ndakabva ndaonawo post yake akati ndiri kutsvakawo mukadzi webva akazvara mwana at least one. Inini ndiroitawo zvekudrive matruck. Ndokubva ndatanga kutaura naye kuinbox. Takabva tawirirana. Akatanga kunditumidzira mari achindiratidza rudo rwakawanda. Pekutanga ndakange ndisingazvizivi kuti ari kuno kuPoland. Ndaifungidzira kuti ari muSouth Africa because mari yaitumidzirwa through muzukuru. Akati ndainge ndichida kuona kuti uri gold digger here kana kuti kwete. Saka ndakatonzwa sekunge ndawana munhu chaiye. Zvese tichiita pamafoni, misikanzwa nemavideo calls, tichiita zverudo usiku oga oga. Saka akazoti baby ndava kuda kuti uye kunoku tinyatsokuita zvinhu physically not zvepamafoni. Saka mwedzi yainge yati one day tichingokurukura tichitaura. Akatanga kundiudza kuti anoda kuti ndige ndichiuya kuzomuona kuPoland. Akati uya for a holiday timboonana face to face. Ndoda kukuratidza kuti kunoku tichange tichizorarama sei. Saka ndakabva ndafara. Apa ndainge ndiri munhu ainge asati akambobuda munyika. Ndakabva ndati ndiyo chance yangu yekubudawo munyika ndichimbonosimbisa relationship yangu.
akandibhadharira matiketi, mavisa, akandigadzirira zvose ndokubva ndauya kunoko kuPoland. Ndasvika kunoko Poland, aiwa zvose zvainge zviripo. Akanditora kubva kuairport, zvose zvainge zvakarongeka, akandigamuchira nerudo nomufaro ndokubva tachizouya kumba kwake kunova kuri ndiko kwandiri, ende anogara muflat yakanaka. Ndikatarisa ndikaona kuti munhu asingaiti zvemagirlfriends, saka iye anenge ari kubasa most of the times, anongodzoka achiuya kuzondiona. Saka semunhukadzi pandakatanga kuronga nekurongedza, pane zvinhu zvandakatanga kuona zvandakange ndisinganzwisisi. Pane zvinhu zvakaita semamwe maobjects anoshandiswa mumarituals. Saka ndaingozvibvunza kuti mazicandles awa anomadii? Mamwe acho ndeeblack, mamwe acho ndeeblue, mamwe acho ndeered, uye zvekare pane rimwe zigemenzi reblack rinotyisa so. Mukati maro ndakaona kuti mune zitsono mumapockets nemasymbols akangosiyana-siyana, uye ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndichimubvunza, akangoti no, hazvina basa zvinhu izvi, ndezvangu. Mazuva akati afamba, tiri kugara tose. Nerimwe zuva akati ari kubasa, ndiri ndega muflat, ndakabva ndatanga kuona sekunge munhu ari kubatwa chibharo ainge ari masikati. Pandakapepuka ndakaona munhu akabuda mubedroom achimhanya. Munhu iyeye ainge ari mutema. Ndopandakangoita sort of like kungonzwa voice rakati kwandiri, vhura drawer iro. Pandakamuka ndichienda ndichinonovhura drawer racho, ndopandakabva ndachizoona mainge muine mabhuku. Mukomanashi pandakatanga kuverenga zvainge zvakanyorwa mumabhuku, hana yangu yakarova, because mabhuku awa ndeesatanism. Mune masymbols nemaritual explanation, zvinhu zvisinganzwisisiki. Pane mifananidzo yaSatani, ngirozi dzakadonha kubva kudenga kudana madhimoni akasiyana-siyana. Ndakabva ndavhara nekukurumidza nekuti ndainge ndava kunzwa kutya kwakanyanya. Ndakabva po ndikaswera zvangu ndiri mutown because ndaitya kugara pamba. Akabva achizouya kumba manheru acho, ndikamubvunza kati usazvinetsa zvimwe zvinhu, ndinongozviverenga just for knowledge. Akanditi iye anofarira kuverenga zvisingaiti. Saka kunyange akatsanangura, but handisi kukwanisa kuzvigamuchira. Kubva ipapo ndinongogara ndichingobatwa nemamwe madzidzikirira, ende kana asipo so pamba pacho hapagariki. Mukomanashi panotyisa. Ndiri mumba whether masikati kana kuti usiku, ndinenge ndichinzwa kuremerwa kana pachipfuva changu. Dzimwe nguva ndinorota mamwe mazuhope ndiri mudesert ndichimhanyiswa nevamwe vanhu vanenge vari veblack. Apa ndichimhanyiswa kudaro, vanenge vachindimhanyisa neslow motion. Vakandibata vanobva vatanga kundishungurudza nekundirepa kuhope ikoko. So right now ndine pamuviri, ende ndiine pamuviri kudai ndinongonzwa kuneta, ndinongonzwa kufila dizzy, ndine nhumbu zvechokwadi, but zvimwe so zviri kuitika pandiri handisi kutombozvinzwisisa. I'm supposed to return back to Zim because visa rangu riri kuexpire. Ndiri kuzodzoka kuZimbabwe end of April, but ndine mibvunzo yakawandisa. Ndiri kutya nekuda kwezvinhu zvandakaona. Ndiri kutya kuti munhu uyu anogona kunge ari musatanist. Ndauya pano mukomanashi nekuti ndiri kushaya kuti ndoudza ani. I don't want to disappoint my mom nemadiro avanomuita. Handizivi kuti ndinofanira kuita sei. Right now my mom is super excited kuti mwana wangu ari kuPoland. Ndinotaura nehama dzake pandakamuudza kuti I'm pregnant, vamwene vangu futi vakabva vafara. Handichazivi kuti ndodii, asi musavimba nevanhu vamunosangana navo paonline, nekuti vamwe vacho vanenge vaine zvinhu zvavanenge vachiita in the background. Munhu ari bo zvake, but mabhuku awa esatanism, is it normal kuti munhu angonzwa kuda kungoverenga? Mino chimwe chibhuku chandakaona chakanzi The Keys of Solomon, hanzi unoshandisa bhuku iroro kukontrola madhimoni. Please assist me. Ndiri kunzwa kutya nekuda kwezvinhu zvandakasangana nazvo mumba mefiance yangu.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi ndine pamuviri, munhu wangu ndinomuda, my mom hanzi she is very excited, ende vamwene vangu hanzi vakafara pandakavaudza kuti ndine pamuviri. Zvakangooma azvo Vedway. Hanzi ndo mabhuku avo avakasangana nawo mumba mefiance yavo, mabhuku esatanism. Mawani zviri normal here kuti munhu ange achingonzwa kuda kuverenga, kudzidzira kuti ungakontrola sei madhimoni sezvaita King Solomon. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Ngatimupei mazano mucomment section. Regedzei tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma, please post my story. Inini ndauya pano handisi kuda kuchikidzira vanhu, asi ndinotoda kutoti vanhu vange vachiziva zvinoitika uye zvekare nekuzobatsirikana. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndakauya muUK kudhara when I was only 17 years. Pandakange ndiri kuUK mukoma ndo pandakazofunga kuti ndenge ndichizoita rent out imba yevabereki vangu, because ndakasirwa imba nevabereki. Handikataure hangu kuti imba iyi iri munharaunda ipi, because vanhu vacho vanotondithreatenawo, havasi kuda kubva pamba pevabereki vangu. Sezvo ndeinge ndava kugara kuUK nguva zhinji, imba yevabereki isina munhu anokwanisa kuitarisa apa. I was only one. Vabereki vangu vakangoita mwana wavo mumwe chete. Ndakange ndisingadi kuti vana vekumhuri kwamai vange vachizogara pamba, because in the past ndakamboita mamwe maissues ekuti ndainge ndichinetsana nehama dzaamai, ndadzipa accommodation pamba, vakatanga kuita zvatainge tisina kuwirirana pamba, pakazogumisidzira patova nebhawa. Saka ndakabva ndachizosanganawo nevamwe vanhu veimwe chechi iyi iriko kuUK zvekare, vainge vachida nzvimbo yekuita maservices avo, uye vakandikumbira kuti vange vachizorenta garage. Vakati havana nzvimbo yakakwana uye vaida nzvimbo yakanyarara uye kuti vange vachizonamata. Ndakafara ndikati ndiri kubatsirawo vanhu vanonamata seni. Ndikati hapana chakaipa kuti ndige ndichivabatsira pachechi yavo. Pastor wacho munhu atori neruremekedzo, ende ukataura naye unobvuma kuti apa paita zvemunhu waMwari. Umwedzi yakati one day zvinhu zvose zvainge zviri bhoo, kubhadhara renti yavo nenguva, uye vanhu vainge vachitochengetedzawo pamba pangu ndiri kuUK. Saka ndakazongoita revelation. Ndakangorota ndiri kuno kukuzimu, ndichifamba muyadhi mangu, ndichifamba kudaro ndaitsvaka chimwe chinhu chandainge ndichitsvaka, chandainge ndisiri kuziva kuti chainge chiri chii. Zvakaramba zvichingondishungurudza. Ndikaudza murume wangu akati aini zvekuti timboenda kuZimbabwe tombonogara ikoko handidi zvangu, ndokubva ndauya kunoku ndiri ndega. Ndauya kunoku manje ndipo pandakabva ndachizopiwa revelation. Mushure mekunge ndaswera muswere wese wezuva ndakatsanya ndichinamata, ndakabva ndachizoona umwe murume ainge akapfeka zvinhu zvewaiti, akanditarisa akabva ati kwandiri, pane pauri kupodza. Akabva anongedzera pane kamwe kabed kemaruva. Pandakangomuka ndakangonzwa izwi raita sekunge rainge richitaura neni kuti ndige ndichida kunofukunura ipapo. Ndakabva ndatora foshoro ndikatanga kuchera. Ndakachera mukoma kusvika gomba radzika. Ndipo pandakabva ndachizosangana nemusoro wegudo wainge wakavikwa mugomba, wakaputirwa mune rimwe plastic bag. Mukati imomo muine mari, maUS dollars, mainge muine $100 nemakoini nemabhondi, mabearers check, zvakangosiyana zvainge zviri muplastic bag. Saka ndakabva ndachizofonera vamufundisi havana kuuya, vakabva vatuma umwe representative wechechi. Ndikati nhai izvi zvandiri kuona pamba pangu. Vakangoti isu hatizivi, handiti pano tinongoita maservices edu chete. Ndakabva ndati it's okay, handichakwanisi kuti ndirambe ndichikupai accommodation panapa
kuti munge muchizonamatira pano pamba because zvinhu zvakadai ndainge ndisati ndakambosangana nazvo before. Kana muti zvinhu izvi ndezvangu, I don't understand what you are trying to say. Saka so far tiri kunetsana, vakatoenda kucourt, ndakange ndisingazviziviwo kuti kana uine lease agreement ukaenda kucourt, muloji akakuendesa kucourt anokwanisa kutoramba achitorenta pamba pako even by force because contract harisati rapera. So right now ndo pandiri mhuri yeZimbabwe. Vanhu ava vachiri kungonamatira pamba pangu nezvandakasangana nazvo nemathreats, maspiritual threats akabva kuna pastor vacho akandishamisa. Vakati imi mother, for the first time vakati vachitaura neni vakati imi mother musada kutinetsa, inguva yekunaya kaiyi. Ndikati what are you trying to say? Kana muchindithreatina muchinditi imi mother musada kutinetsa nekuti inguva yekunaya iyi, what exactly are you trying to say kana muchiti inguva yekunaya? So it has gotten me worried quite a lot kuti munhu anonditi imi mother musada kutinetsa because ino inguva yekunaya. Like seriously vari kuda kundiita sei? Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Handina kunge ndakatoziva kuti this is what is going to happen. Vanhu ava vainge vachazondithreatena in such a way. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, pakaipa hanzi vava kutondithreatena vakati imi mother inguva yekunaya iyi, which means pastor ava vanogona kutokurovesai nemheni. That is what it means. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana ex yemurume wangu akaba mapictures angu paFacebook. Kana zvichiita vanhu ngavagare vakaloka maprofile avo. Upenyu hwangu hwava kurwadza, iko zvino zvindine cancer. Apa cancer yacho hanzi iri very aggressive. Last year ndainge ndiri munhu ari right, gore rangu rakatanga zvakanaka, but muna January ndo pandakatanga kuita maronda pazamu. Saka mushure mekunge amai vangu vazofamba, amai vangu vakaenda kun'anga direct. Vaenda kukun'anga ndo pavakabva vachizoudzwa kuti ex wemurume wangu akatora mapictures angu awo andainge ndichiisa paFacebook. Sezvinongoita vanhu vose vazhinji vane maFacebook. Saka profile yangu yainge isina kulokewa, akangodownloada mapictures ndokubva aenda nawo kun'anga. Zvichitaurwa nen'anga yacho zviri kunzi hanzi ndakaiswa mubhodhoro. Ndaiswa mubhodhoro kudaro vakakanda gonye. Saka maronda awo andinawo pazamu nemukati mezamu. Maronda iwawo ari kukonzereswa negonye riri kupota richindidya. Ende kune avo vanokwanisa kuti maybe muri kunyeperwa nen'anga. Ndakarota last year muna December ndikatoti nepaChristmas ndorotawo hope dzinotyisa kudai. Ndakarota ndichikandwa muguva. Ndakandwa muguva ndiri mupenyu kudaro. Ndopandakaona mukadzi umwe ainge achiseka ndichimuti ko iwe sei uri kuda kundiviga ndiri mupenyu? Akati ndakuviga uri mupenyu. Ndokubva akanda gonye rikatanga kundidya paguvhu pangu, ndokubva ratanga kundidya minyatso yemazamu. Zvakandishungurudza zvikandinetsa. So murume wangu on his own side ari kuita kudefenda ex wake, ari kuti my ex will never do something like that. Ndo zviri kundirwadza mukoma kuti murume wangu ari kuona kurwara kwandiri kuita haachatotauri naamai vangu. Akati ini ndinonamata, there is no way yekuti ndikazoswera ndichinzi ndaenda kun'anga. Ndinogoenda kun'anga for what? Handidi kuenda kun'anga ini nekuti tainge takanzi tinofanira kuti tinge tichizoendawo kun'anga ikoko tononzwa kuti ndingazozvifambisa sei kuti ndinge ndichizoita right again. But murume wangu akati ina handiswere ndichiita zvokuenda kun'anga, endaiwe namai vako kun'anga kwenyu ikoko. I need real advice. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi murume ari kudhifenda ex yake, hanzi ari kubheja achiti ex yangu haangambofi akaita zvinhu zvakadaro. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana munhu odhifenda ex achiti haambofi akaenda kun'anga, ndinozviziva ndezvekunyepa zviri kutaurwa naamai vako. Endai kun'anga muri mega. Do you think kuti vari kushandisirwa mushonga mukoma vedu ava here kana kuti kwete? Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.